Vice President Constantino Chiwenga wins as Mnangagwa hints at retirement. Aiwa samina mashoko sekubuda kwaita muzara nhasi tiona aiwa idi Mnangagwa achifinalize atora mashoko kuti ava kustepa down. Vanhu vabva vatongozviona zvabuda pachena kuti aiwa VP Chiwenga pakasaitika anything aiwa vanogona kupinda machena. Sanapinda mashoko sonyorwa kwaitiwa noti bva subscribe like utina on the bell icon. Noti panyorwa pachinzi during a groundbreaking ceremony for new cricket stadium in Victoria Falls, Mnangagwa spoke in Shona expressing his thoughts on retirements. When I looked around, I realized that several businesses would be established here, such as butcheries. So I thought that since I am about to retire, I will venture into livestock farming and sell the cattle here and make money. Mashoko atagwana idi Mnangagwa zvokuti vanhu vabva vanyatsokona pachena kuti aiwa idi Mnangagwa zvakuda kustepa down. Saka VP Chiwenga vatopinda zvava. Vanhu vanga vagara vane maquestions econstitution ekuamendewa. Asiona kuti panapa George Charamba auya akadismissa mashoko aitagwa nevanhu. Nokuti panyorwa pachinzi despite these efforts, presidential spokesperson George Charamba has firmly denied any plans to amend the constitution, emphasizing the clarity of the existing term limits. Ndo mashoko abuda pachina zvinzi aiwa since kwanzi hapasina kana term limit ichaitiwa yatongwa green light kuna VP Chiwenga kunyange wake kana akasazowirwa nezvimwe zvinhu asi izvezvi ava negreen light kuti ndiye anokwanisa kupinda aiwa pa third term. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinda comment section medu saka no subscribe like chinotina on the bell icon.